Mumbizi waziguru leader nevanhu vanenge vachirumbidza munhu. Yeah, takamuziva akashanda zvikuru, akashanda zvikuru pakubvisa vamugabe, kubvisa dure radero dhara rachembera. Kwaimbotadzisa kubvisa mugabe kudhara kwose ndiani? Anditi ndiwo masoja. Ndaona zvichida kungopanana mbiri yakaora so. Shuwa mune 0895 mugabe angongobatiwa kuti asadonhe. Mototi kwai haakashanda zvikuru zviziso moyo akabvisa vamugabe. Ndougamba iwo kubvisa mugabe dhara radero kadhara kakasakara kudhara. Zvichitsvagira mbiri isina basa. Ei, takabisa vamugabe, takabisa vamugabe. Mugabe watakanguva tangotaura isu kudhara kuti mugabe chibva. Imi ndimi maizvikonesa. Semadziviriro amuri kungoita nanhasi tichingotaura futi kuti zano yaora. Iyemi masoja muchitumwa kunorova vanhu. Iyemi ndimuri kukanganisa freedom nebudiriro renyika. Saka wozobuda mangwana kuti kwai takabvisa mugabe. Ha, saka akashanda zvikuru, akashanda zvikuru. Inda muchitaura zvekupenga imi. Kunyanya anonzi gaule sipukupuku zvendevere zvekugcina. Dzika tuzvi gaule. Wati munhu akaputikira chakakuru muromo. Haana chaakatishandira sibusiso ncuvo. Kunzo kongonodigwa magate emvura nevakadzi kuAmerica. Ndozvoga zvaakatiitira panyika. Chii chaakaita? Semusoja akatraina kutungamira kubetsera vanhu nepovho neruzhinji. Aitori mhondi yeruzhinji. Chii chaakaita? Nofunga kuti isu for ZBC ikavhukwa ndingatadza kunoverenga news kuti mugabe abva. Basa guru rakaita rekuuraya mugabe. Ndoravakaita karikuuraya mugabe. Korona ndimainzanisa. Dai muone zvenyu. Vese vane matema danda paya hapana pavanosara pa. Akatochinzi shwe. Popai vakaona zvimba meso apunduruka meso paya akafunga kuti chii. Akatochinzi shwe popai. Uri musoja uku unosapota vagwere kuti kwainga vatungamiri nyika vagwere. Tugwere toga toga so. Kwainga vatungamiri nyika kuindepi. Onai zvazviri kuita.